Musango mune zimba zinoruma, munziva mune ngwena zinoruma. Mune pandofamba ndoda kuona, ndabatwa nedenda ndoda kupona. Ndaingokumbira ruvheneko. Mudumbu mangu muri kuruma asikana. Nzara yacho aiwa ine munhu pasi. Chimbotsenga rodzi shamwari, pamwe unganzwe zviri nani. Asikana yone simba, handei kumaroro nekuti matamba anorutsisa. Nema dzako, damba harina chipomerwa nemunhu. Ndiani wakamboona achirutsiswa nekuda kwedamba? Ndanatsima, takatozoita kutakura kuendesa kumusha kwawo. Akundikana akufamba, makumba akuita seasungwa mbera dzakona. Hawa zondisetsa shamwari. Saka imi makatotenda kuti munhu akarutsiswa nematamba? Kuti kuna ane ruvengo here zvekusvika pakumuisira muchetura. Tamari, ibwe nevhu zvimwe chete here pamufungo wako? Handinzwi madimikira ini tsiki. Taura kwazvo, tingori vaviri pano, hapana wetatu. Naiwo, ndaitoti zvimwe une meso ini, maziso anoona, nyamba une zvironda. Ndabva ndadya. Ndopaunonetsera ipapo tsiki. Wagona kutaranya yako pasina kunyomba vamwe seiko iwe. Dzikisa uturu nehasha, ndikupire nyaya zvakanaka apa. Haiwawo, chingotaura nyaya yako apa. Kana usingade kunzwa nyaya yangu regenya shamwari. Unondoona sendiri muchinda here kuti ndingakunyengerera kukuudza nyaya kuti Tamari, inzwa nyaya yangu kani, inzwa nyaya yangu kani. Handiite izvozvo ini. Haiwa, regarisiyana nazvo pamwe nyaya yachanaka nemusoro wese. Yuwi, inini manje kuchengeta nyaya isina maturo. Pfungwa dzako dzakafa zviro kwazvo mudikani. Kana zvine maturo, chingotaura. Unenge kutosvoda nekanyaya kako iwe. Haiwa, kana ukuda kungoudzwa nyaya taura zvakanaka apa. Kuzvekuda kundishandisira mupfungo ndokudi. Taura kani nhai. Tanga wanyemwerera, ndione kuti tiri kufambidzana here. Unogona kuzondiitira makuwa kuvanhu handikuoni musha. Iwewe tinowirirana, asi nedambudziko rekuti notanga wandinyomba kana ndisina kuziva chimwe chinhu. Yeya, asi iwewe Tamari, kufunga kwako, damba ringatorutsisa munhu zvekutadza kufamba kuenda kumusha. Handina ruzivo, pfungwa dzangu dzaitofungwa kuti pamwe kurwara. Haiwa, musabatwa kumeso zvekupata kudaro. Hauna kuzviona here kuti imimba yairwarisa munhu? Yezvo, mimba yanizvo. Handina kubvira ndamuna achifambidzana nemunhu ini. Vhura meso iwe Tamari, hausi mhashu. Saka unondiudza here kuti kumusha kwana Ndanatsima kwava nemaguta ekuti munhu anongokura dumbu nenguva diki-diki? Ini handizozivi hangu ipapo. Shamwari, wana chekutaura, usanyanyozviminipisa. Uda kuzowana kukusha shoko reguhwa pasina chako chawakareva. Aizve ndaitoti svikiro harizvibatsirini. Nyamba munhuwo anotokundika zvinoita vangu. Uchaziya chakaita zvinziseka urema wako. Uchaziya pekunyanzira matama ako. Uchiita serumbwa runonyinura pasina chinofadza. Pachedu svikiro. Handina wandinoudza nyaya iyi. Ini chaiye ndakabva kuwanikwa naShamiso nadzimaidzo musi unowu. Ai kaka, muromo wako aumarwe nenhunzi aikona. Manje iko zvino jambwa rauchaita. Uchakungurira kuti deno ndisina kuzvarwa. Hezvo. Naisvikiro. Handingaripi tunyaya twakadai so. Kuda kundiripisa tunyaya twakadai. Handina kushamba pakashambira kudo. Akuudza kuti ndoda kuripwa ndiani? Muchiti vanhu havazvizive here svikiro. Kuti mune umbimbi ndoga, udyire. Kuti unge munhu anogona zvinhu zvese, mukati mendura. Unoona tsvimbo iyi? Sandi mundonzo. Uye dai waiziva ndakaiwanepi. Waisarasa muromo, mangwana uchada kutaura. Dai, mufungo wemupengo. Mupengo woga ndiye anopa muono unenge wako usvikiro. Chikomani, zvingaite sedambi. Asi iwe ndaukupa mhiko.
Hauchaoni kwemazuva matatu. Handina chekureva ini. Ndoda kutondomubvunza kuti sei asina kundiudza kuti ane mimba. Uchiti ndiani akakunyeurira manje? Newezve asi nani uda kuti ndireve nhema here? Ini chokwadi ndinacho. Aya ndiwo manenja wakuda kundiitira manje aya. Kutamba nemusi wengwena. Usandibvundutsira nekushata tsiki. Ndatadze pakuda kubvunza zvawataura. Ndatadze ini. Undikwanire Tamari. Wauri kuudza kushata pano ndiani? Wakuta kunyarwa manje. Iwe chaiye munhu anenge kushata nepamumvuri pose chero chigotero chinosara pasi. Aikazvo ingaona dherera fani. Simuka chitema simuka tienzanye shamwari. Chero ndakapfugama takaenzana. Zvisinei rega ndisimuke ndikugadzirise. Apa ndikakubata hautsunhure chiro haipani muri chakaviri. Tana unosvikira shamwari. Ndouyeura wande sose. Wanya. Toka ndibereke gwara. Manje pandichakubata chakupinza mugwara. Mutsunya runya. Chikara ndirege meso angu ndoda kuona ini ndikanaiwa ndinofa ndosiya nyemba dzangu nani Muroi Chikara ndirege meso angu Muroi Chikara ndirege meso angu ndoda kuona ini ndikanaiwa ndinofa Rubatsiro vanhu we chero vanhu rubatsiro vanhu rume rubatsiro we ndaigochera pahuti papera ndikasanaiwa ndodyiwa nemapere kana zvimwe zvikara zvesango naiwa svikiro mondoro ruregerero ndareswa kutaura rume guru rinoita serusvava seko shiri dzese dzabhururuka nekuda kwemhere yako. uri muvengere iwe kana kuti uri muyamuri? Taura mashoko ako tinzwa. Iwe ndokuita dakarei newe. Iwe haundizivi ina handikuzivi. Ruvengo runobva pasi. Makore akamira sei? Kune gore mvura here kana kuti machena semeno angu? Iwe shamwari inga unonakidza naye. Mazino ako nendoo yako yawarasa pasaka hazvina musiyana. Naiwe shamwari unoitwa aniwe? Ini zita rangu harina kukosha. Ndida kuziva kuti chii chakonzera kuti musoro uteme chibatsirane. Ini ndava bofu ini handichaoni ini. Asi utosorwa neutsi hwendove yako kani. Inga zvinonzi utsi hwenyama utosori. Musango mune jumba zinoruma, munziva mune ngwena zinoruma. Inini pandofamba ndoda kuona, ndabatwa nedenda ndoda kupona. Ndakukumbira uruvheneko, ndongoda uruvheneko. Matsimba ndiye munhu rume. Akuratidza kuti akubva nechekumuzinda kwangu. Hakuna munhukadzi angati tsoka yakadai. Iyi ndiyo tsoka yemunhu rume manje.
pano ndo pari kunwa ziya remunhurume manje pano. Nhai baba, mukutaura kuti pano pari kunwa ziya remunhurume, asi mimi muri mukadzi. Yoma zvakadii? Ndakupiwa musheni pamazowareva. Ini ndongodauru ini. Ndaita bofu nekuti ndasvikira svikiro richizvibatsira. Iwe, nditaurire. Chii chinonzi svikiro? Asi ukationa unopofamara maziso. Asi uri mubva kurere asingazive kuti chii chinonzi svikiro kana kuti mhondoro. Kwandinobva kana kwandinoenda hazvinei newe mudikani. Ukanditongesa ndokurega wega tione kuti hanga kana hotwe ndechipi chinogara papfunde. Chirega kututuma mumwe wangu. Vakuru vanoti chirere chigokurerawo. Ukandibatsira nhasi mangwana ndiniwo. Ngoti kudaro hazvo. Manje uchaziva divi rekwaunogara here. Ndiri muzivi wenzira yeparuware. Handikoshiwi. Usandityire hako. Zangu mune jumba. Tisumuka tifambe. Hauna kufunika makumbo iwe. Unogara nechedivi ripi. Ini ndobva nechekumadokero. Batwa nedenda ndoda kupona. Ndaikukumbira uru veneko. Ndongoda uru veneko. Ndaingoda uru veneko. Ndongoda uru veneko. Ini ndiri kunzwa muchibvunza nezvemunhurume. Ndatoshaya kuti mukuedza kudi isu tingori vaviri. Sandiona sechituta unozinzwa. Ndiri kuti murume abva pano ndiani uye ngaachidei. Hapana kana munhu mumwe ambosvika pano bamwana. Kana ruri chengera, haiwai muri pamberi. Ya, itezo zvamuri kuita. Izuva rimwe randinokuwanikidzai. Kana muchindira sedambudziko zvamuri kuitezo, muchati baba nemurinzi. Imi baba ino, mukutaura kuti kunzwa ziya ndoumbo hwamunawo here. Ndaona matsimba mudzirero yakuno ndikayera. Ndikaona kuti tsoka iyi haingamboite tsoka yemunhukadzi, itsoka yemunhurume. Bva zvakanaka. Chitorai umbowo hwenyu, tiende kudare. Munoratidza vadare, ndipiwe mutongo wangu. Yoma zvakadei. Uda kuti ndinokero tsoka yemunhu, zvikozonzi ndinoshina. Uye ndikanokera tsoka yake, ndosvika kudare, rangova ivhu, pasina kana tsoka. Saka tangai mawana umbowo hwakakwana. Musati maita hwegoti, hwekudambura makumbo apa muchada kufamba. Asi unombozivewo kuti ndikakubata mushe-mushe, unotaura nini zvakatsigerewo. Bamwana, ini zvebvonga mupopota handizvidi. Manda inoda murume nemurume, mukadzi nemukadzi. Aiwa zveshamwari, ini ndanyanya kufambira kudivi rako iwe remashoko. Chiuyewo kwangu ini kurutivi. Imi zvepano pamusha zvandikona. Imi kana musade nezvangu, chingondipai gupura ndiende kwedu. Zvekuti undikumbira regerero. Basa kungochinjana neni mashoko, sezvinonziri vatedzana. Rega ndikuratidze kuti hatina kuyamwaza murimwe. Napeta kuenda kuregwa ichanaka. Iko zvinoyoshata, rega ndikugadzirisa. Marapasha, ini munhu pasi. Kukoya mhepo usina dota, rufu. Kukoya mhepo futi une dota, rufu. Hapana chakanakira chimwe. Aika, murume mukuru zvakutotamba nhuva nekusvika rufu. Sina zvinonzi unorera musvinu inemurika. Ndingave ndakashoreka pachimiro, asi ndine mhuri inoda muchengeti. Ine ndikanzi ndaenda unyoro huno. Anorambira nhamo yangu chokudya ndiani? Ini ukangosiyawarera mudzimai wako kuti kana waenda anosara ari baba pamusha pako ndini. Usatya, mhuri yako ndini ndinoichengeta. Haiwa, tibvire. Wozogona kuchengeta yangu iwe usati wagona kuchengeta yako. Tanga wagona kusinga danda rako usati wada kutakura rivamwe. Dziva remumwe kune mumwe zambuko makwira miti. Ife muone. Chero mega munopanyemwerero muri nyika dzimwe uchiona kuyaruka kunenge kuchita mhuri. Zvandichaisirwa muchetura mune zvekudya ndakavarairwa. Handina moyo ibweni, ndine moyo munyoro. Iwe ndiwangotanga nyaya yako wega. Haiwa, nyaya iyo yerufu ngaipere. Tichaenda rini kunotsvaga mwanakomana uye aitaurwa nezvake nesvikiro. Ini ndiri kunzwa miri wangu kupindwa nechando nekutya. Kuti pamwe chimvura mabwe chabva chatanga kunaya, tinowandira pai.
hapana kusiri kufa munhu. Zviri nani kufa tichizama pane kufa takangoti go tisina kana zano. Zano unaro ingawani. Unogara kumusha kwako nemukadzi wako unobvei? Maiwe, mukuru Dambadzi devakatosiyira ini zvangu chigaro kuti mbwende. Mbwende ndi baba vako nemudzimu yako yakafa isina kuona mharapasha. Ingori nguwa nemwaka vanhu vasati vaona kuti mutungamiri wavo imbwende. Pavachazviona vachashara mumwe mutungamiri mutsva. Apo chirevani iwe here. Kana uchizviona kuti ini ndini ndakakodzera kuzoti mhomho yesezvo inongoshara inizve. Ungwarire kuti mharapasha chakoniwa kukutora wotorwa neminguni. Iko nyangwe zvikanzi kukoniwa kushandisa njiri. Munhu anotema bazi raakagarira haafundi. Ndozvaitongerwa vanhu rufuka izvi. Nemukuru Dambadzi varipo waizviita izvi. Hauoni manje wakutora nezvevarume. Iwo uri rusvava runotoda mai vanosvusvudzira. Aiwawo kana uri murume tienda notora kamwana komunarehwa nesviro uye naye timuone. Izvo ndozvandichaita izvo ndozvandichaita izvo. Ndikanomutora ndikauya naye ndine ndamukuru. Itai babdiki handi muri kamba munofamba naimba yenyu kaipa kukanaya hamuna iwe kaipa. Zvine hanya nani. Iwe wafanira kuyera rwaivhi kana kamba yawo kutaura. Isu tiri vana mukanya tinokwira miti tichienda. Aiwa rega ndichienda usati wandishatirisa ini. Ndisati ndakushatirisa kudii? Mbwende enda kuchiri kwakachena uri kutotya rima kai. Musango mune jumba zinoruma, munziva mune ngwena zinoruma. Inini pandofamba ndoda kuona, ndabatwa nedenda ndoda kupona. Ndaingokumbira ruvheneko, ndongoda ruvheneko, ndaingoda ruvheneko. Ndongoda ruvheneko, ini ndongoda ruvheneko, ndongoda ruvheneko, daimatipa ruvheneko, ndongochemera ruvheneko. Ini ndongoda ruvheneko, ndongoda ruvheneko, daimatipa